Vatsigiri vebato rezanu-PF vofarira kukokwa kwaPresident Emmerson Mnangagwa ku-inauguration ya-president-elect weku-Brazil anonzi Luiz Inácio Lula da Silva. Avo VaMnangagwa vari kunzi vari pakati pevamwe vatungamiriri venyika dzinokwana kuita 17 vakakokwa kuenda kumusangano uyoyi kana kuti kugungano irori rekugadzwa kwava Lula da Silva semutungamiriri mutsva wenyika yeBRAZIL. Vachitaura ivo pachivhitivhiti chavo kana kuti padandemutande ravo reTwitter vanotaura ivo vachiti ngwena iri kuratidza kuti iri kurema, zvichiratidza kuti ivo kwavari iprogress kana mutungamiriri wenyika achinge achiendeswa kunyika dzakadaro. Asi zvichakadaro vanozeya zvematongerwo enyika pamwe chete neupfumi hwenyika vanotaura ivo vachiti hazvina zvazvinobatsira kuti VaMnangagwa varambe vachifamba vachipotedza nyika dzakasiyana siyana vachisiya vana vari munyika mavo vasina chekubata vachinonga svosve nomuromo. Kana takatarisa macivil servants vanhu vatambudzika kwenguva yakareba vasina chavari kubata, asika tisingatarisi macivil servants chete tichitarisa ruzhinji rwenyika yeZimbabwe mukapinda muzvipatara kune avo vari kurarama vane urema hwealbinism vari kuita cancer, pari kushayikwa maradiotherapy cancer machines anogona kuti ange achivabatsira zvaakuita kuti vange vachirarama nemaprograms akafanana neGoFundMe kuti vange vachigona kura pazvirwere izvozvizvi. Zvisiri izvo zvega, kune madzimai akawanda ari kumangarwa kuti aiwa vari kufa vachipona vana. Mari yekuti pange pachivakwa matheater ekuti vange vachikwanisa kuwana pevaenda kunosunungukira zvakanaka iri kushayikwa. Takatarisa migwagwa yemunyika yeZimbabwe mizhinji kunaya haisi kufambika, zvikuru sei mumaruwa hakusi kufambika. Ende takatarisa nezuva reKirisimusi kune vanhu vari kutarisirwa kuti kana vatyairi vakafamba zvisiri izvo vanogona kufa mushure mekunge nzizi dzakazara, mota dzinogona kuyeredzwa. Saka ndizvo zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Mutungamiriri wenyika yeZimbabwe ari kutarisirwa kuenda kunzvimbo yeBRAZIL uko kwavakadeedzwa kuti vanopinda pagungano rekugadzwa kwemutungamiriri musha wenyika iyoyi, asi kuno kumusha vana vari kuchema zuva rimwe nerimwe. Ndozvo zvatakatakubatira zuva rino ranhasi. Zita rangu ndinonzi Ronald wekwamakusha Africa and Beyond Television Network.